Good morning, Zimbabwe. Munofara here. I hope you are having a wonderful day. Muzora nasitine nyaya dzatinadzo. Regai titange nenyaya yedu yekutanga. Lo tete, I like your confessions. Ine ndikuda kusharewo nyaya yangu after ndanzwa nyaya yekurarisa vana nevaenzi. Ndakakura ndichigarawo namai vangu. Baba vangu vakashayika. Asi akanisei kuti zvinhu zvakanga zvakaoma. Tete, we were okay financially. I remember this vividly. Tete, tainge tina sisi vaichibatsira basa vataigara navo, ende sisi ava ndairara navo musame room since maroom epamba aisakwana yake. Tete, I was in primary school and I remember it vividly. Kunge zvakaitika nezuro, anti vebasa vaiona maadult films avo pafoni pavo manheru nguva yekurara. At first vaiona vega, dzamara ndazointroducwa takuona tese zvekuti dzimwe nguva ndainge ndakutopuwa foni ndichipota ndichiona ndega. Zvinhu izvi zvakaitika for a long time zvichiitika, ende ini ndandisina wekuudza since ndakanga ndisina relationship namai vangu, zviya zvekuti ndaimbogariswa pasi ndichitoita conversation navo, plus I was a kid, ini ndaisatomboona problem nazvo. Sisi vebasa vakazosiya basa ende kuona maadult films aya never stopped. Tete, zvekuti the normal ones ndakaona kusvika pakuboikana ndikapindira lesbian. Tete, mind you, apa ndanga ndatova kuzvima form 4. This continued until ndapedza university. Tete, ndakazowanirwa nyasha naMwari ndikadzikinura, but it wasn't easy. I'm over it now. I'm now a child of the Most High. Mwari vakandida. Asi pazvese izvi zvakaitika, Tete, my mother does not know anything about it. It's not like I resent my mother. Asi all of this could have been avoided if she had created safe space for me to confide in her. Veduwe vabereki, please, I repeat, have a relationship with your children. Don't trust people kusvika pakuvararisa nevana venyu. Pane zvakawanda zvisina kutaurwa apa. Anti ava vaitoratidza mwana maadult movies zvaizoperera pakudii, chii chaizoitika kana waona zvichii chinozoitika. And I think the most point yavanotaura yekuti maparents ngatidzidzei kuita marelationship nemwana. Mwana achikoti mama unobva toti no, get away, kutaura kuti kudii, haugari watombopa mwana chance yekuti ataure. Hazvina kunaka izvi. Saka zvakamboitika before ndezvekuti taiti tikaenda kumusha, I would find every day patinomuka taivata tose mu1 room sevazukuru, takasangana navakadzi, vasikana nevarume, vakomana. Makuseni nomuka usina bhurugu. Woshaya kuti ko chii chiri kunyatsoitika pamba panapa, asi wokuudza panenge pasina, because unongoti ukangoti mama vanongoti he, kubva toti alright, wonyarara zvako, because vanenge vagara vari vabereki vaya vairova. Vedu vabereki vakatikurisa vairova, vaityisa, tatisina relationship zvachose. Kwanza hatitotozivana, asi totoza bantwana, you know. But kuita relationship yakangonaka kungoita munhu ari approachable, zvinodzivirira zvinhu zvakawanda. I hope vabereki kana tichiona panapa tiri kudzidza something. Tisati tapinda munyaya yedu yechipiri yakati rebei. Pane family iri Cape Town, ende zvinhu hazvina kuvamirira zvakanaka zvamuchose. Ndakataura navo, hazvina kuvamirira zvakanaka, chero chikafu chaicho chekuti vadye hapana. Asi chavari kunyanyokumbira mama, vari kuti ndinogona kuita any piecework, mapiecework. Kana kuri kuti munokwanisa moda munhu anokuvachira, munhu anokuainirawo, ndiri kuvarefer. I spoke to her for more than 30 minutes. Vakasununguka kana kuti muite video call, upenyu hwavo vanga vachishanda but they lost their jobs. Murume wavo anoita zvekuweredha. If there's anyone in Cape Town anoziva kubasa kuri kudiwa munhu anoweredha, Vedweka, please inbox me. Kuri kudiwa help kumba. Zvinorwadza kuti vasvike pakutadza kana kutengera mwana mapedzi chaiwo. Zvaudamburira 10-year-old t-shirt. Ndinokumbirawo mhuri yeZimbabwe, kana kuri kuti pane havasi kukumbira madonation, vari kutsvaga basa zvavo, vari kuti ndinokumbirawo. Kana pane anyone anoda hake kuti kwamapesi job ekuwacha ekuaina kuti vakwanise kuisawo chikafu patafura, murume wavo anoweredha. Kana kubasa kwenyu muchingoziva kuti kune munhu ari kudiwa kuweredha, ndinokumbirawo. Vanhu vari right zvisingaiti, vari kutsvaga mabasa, vasi kuda mahandouts, vanhu vari kungotsvagawo mabasa. Regai tipinde munyaya inotevera.
Right. Makasimba here tete mukandiona ndichibvuma murume wemunhu angava muchena muhombe mudiki mari or no mari batai murove tisu vevamwe vaidaidzira kuti hakuna munhu wemunhu ndiwaMwari tete. Ndakasangana nababa ava ndakatodhiniwa ndichibva kukampasi. Ndainge ndakatorumwa nenzara ndichifunga kuti regai nditi kavara ndinobika karaisi kangu magetsi asati aenda. Saka ndina kuona kuti kumashure kwangu kune motikari yainditevera. Baba ava vaitawo zvidzidzo zvavo zvepamusoro, vari vaya vanonzi mavisiting students kana True College. Baba ava vaiva blessa wangu, judge not wedwe. Ndaingovawo musikana aida kuzama kurarama munyika yakaoma. Ko ndaigozive chete kuti the original wife ari kundirongera kudhitati ndakarivara kuronga dende chairo. Mugoona tete the wife was sweet and loving, saka akandirova nebrain. Ainge aita homework yake tete akaziva nezvangu. Aitoziva nepandaigara. Saka ndakarivara umwe musi akasvika pamba pandainge ndiri. Ndakanzwa padoo pava kunokewa zvikanzi ndotsvaka nenzi. Ini ndiani ari kundida? Akapindura kuti aiwa koma inini hasiro mapinduro amunoita maiguru venyu. Maiguru futi ndakarohwa nehana ndikati pano ndazorohwa manje. Mukadzi uyu ndichamuti Tracy. Tracy akatiti ndidzikame. Dai aida kundirova akandirova kare. Aive nethe means nethe know-how yekuti ndirove kana dai aida kundirovesa. Tracy akatsanangura kuti murume wake anga agara achidabarika, asi dambudziko vasikana vaivepo vaive vaviri. Tracy aingafarira ini kuti ndiite sister wife yake. Saka akanditsindira kuti ndisazouza Morgan kuti Tracy aive ambosvika. Umwe musikana Tracy aizoziva kuti achamuita get rid of naye sei. Tracy akanditi ndisamuti maiguru, asi ndimuti sisi, chose chinenge chandinetsa nditaure as a sister. Tainzwanana kane vatete, taenda kushopping tese. Dzimwe dzenguva ndaiona notification yemari yapinda, ingava yedhata kana kungoitawo kuti ndishandise. Asi akati iyi secret yedu tiri vaviri, haifanira kuzikanwa naMorgan. Ndakavhara chikoro tete, sisi Tracy vakanditi vaida kuenda neni holiday kumasvingo kumbonofurwa nemhepo. Ndakaona zvakanaka kuenda nesister yangu. After all, ndainge ndava kuvatrasta sisi Tracy zvekuti waiti kana usingazivi waigona kufunga kuti ini naTracy taiva vana vanyamunhu. Ndaigoziveiko tete kuti sisi Tracy vari kundifudza, vari kuziva pavakatsika. Rinoziva haro garwe kutora jira tichisiya munhu. First 2 days takarara pahotera mumasvingo tichienda kunzvimbo dzekutandarira tichinakirwa zvikuru. Ndakazonzwa sisi voti vane hama yavo yavaida kunoona kungoma huru. Ndaisambozwa kuti muZimbabwe mune chipatara chakadaro. Vakanditi ndinhonge zvekushandisa zvemunhukadzi zvemwedzi inokwana 8 nekuti vaida kuzombobuda muZimbabwe nebasa, saka nguva yekuti vadzoke vaisazoiwana. Ndakanhonga zvese zvehama yavo kubva kumapedzi, mafuta nesipo. Ingasisi Tracy aiva nerudo chairo. Dzishoma hama dzinoti dzakusiya kungoma huru dzodzoka dzichikutarisa. Vamwe vanenge vachitoti zvatibva ngazvinopedzerana ikoko. Tiri takasvika pachipatara paya, sisi vakaenda pareception. Hameno zvavaitaura ini ndainge ndisingazvinzwi nokuti ndainge ndakagara kumabhenji. Manesi vaingocheuka vachinditarisa. Ndichingoti hameno kuda vari kunakidzwa nekusileya kwandainge ndakaita, ndaive ndakapedzera mucheno. Sisi Tracy pane mafomu avaifila pareception. Ndikadanwa kubvunzwa kuti ndainge ndaiva nani, ndikati sisi vangu, vakati ndinogara hangu pasi. Ndakazongoona manesi uya ondibatira natete, ndikatoshayiwa kuti chiki paya ndakutoendesa kumawadzi evanhu vakarasika njere. Hanzi nemukoti sisi vako vari kuti unoramba kumwa mapiritsi, saka vakaunza pano kuti ubatsirike. Ndakakanganharo tete kuti ndaive ndisingarasiki brain ini. Manesi kwava kutoseka kuti uri mudenial. Vele hakuna anombobvuma kuti anorasika njere. The more yandairamba kuti handirasiki brain, the more yavaitofunga kuti dzakaroza zvechokwadi. Sisi Tracy ndipo pavakauya nezvinhu zvandainge ndatenga zvekushandisa, vakandizezera kuti upfidze kufambidzana nevanhu vevanhu. Ndipo pandakati njere bhengeni. Sisi Tracy vaiva vanditamba nyowani tete. Ndakavadetembedza kuti vasandisiya, ndaizochinja maitiro angu, ndaive ndachena kakomba. Zvese izvi zvaiva maziso ana mukoti, vakava convinced kuti njere dzangu dzaive dzatamba nevana zvechokwadi.
ndakazoona umwe mukoti ouya nezijekiseni rakakura kunge rinobaya mombe kwava kundibaya. Ndinoona sekuti zijekiseni iri rinovatisa tete. Ndakabva ndarara flat. Ndakazomuka makuseni, kugara psychiatric ward chinhu chisiri nyore zvamuchose. Imagine tete uchigara nevanhu, umwe anofunga kuti ndipresident wenyika, umwe anofunga kuti ndiMaria Musando, umwe anozvitiwo Julius Malema. Marwadzo. Umwe akada anongokurura nhumbi achifamba zvake ari musho muwadi. Chinorwadza muwadi iyi ndechekuti magoni anogara akakiwa. Kune mazigedhe kuti chero ukafunga kutiza hakuna kwekutiza nako. Makids anogara ari muhombodo. Manje vamwe vaivhisitirwa nehama dzavo. Ini ndaingova one rega. Apa nharembozha munotorerwa zvokuti munenge musina outside communication nekunze. Zvichireva tete kuti kuvanhu vekumba hakuna aiziva kwandainge ndiri. Kugara kwangu muchipatara yaiva tocha isingaiti. Uchipiwa mapirizi echirwere chausinganzwi. Sadza remanheru rachiuya zuva richakati bha. Kuzoona makuseni usvika unenge wakaura chaiko. Apa no social life. Futi negesi. Ndakazobudiswa muchipatara after months tete, asi zvaita senge ndakagara gore. Musi wandaburitswa ndakakumbira airtime kuna mukoti, ndikafonera mai vangu vakatoshamisika kuti ndaive ndiripi. Ndakati vanditumire mari yebhazi zvimwe ndaizovatsanangurira. Ndakasvika kumba vabereki vangu vakachema vandiona. Vanoti vanga vatenderera kumamochari zvese nekumahospital ari pedo. Zvimwe kuda vaizoidentifya bhodhi yangu. Ndakavatsanangura ndaive kuchipatara, asi chandisina kuti dyo kuti ndaive ndasvika sei ikoko. Zvinotaurika here kuti mukadzi waBlesa wangu ndiye aiva anditrika. Mai vangu vaitofunga kuti varoyi vaida kunditadzisa kuita degree. Izvo kwete, panga pasina uroyi. Ndaive ndaita hwenguruve nozvikanga nemafuta ayo, ndichida kurarama upenyu hwepamusoro hwandainge ndisina the financial muscle to pull off. Ameno ndiye ndakalika information yekuti ndainge ndambopenga tete kuchikoro kwainge kusingachagariki, zvekuti ndakapedzera ndaita pull out program yandaita. Tracy, une chinzvimbo chako chiri reserved kumagambakadzi enyika. Wakandigadzika mudhishi rine maice block muri muna June. Apa kuzova soft, iwe mupfungwa dzako makazara maora chaiwo. Tete ndiri kuzama kuvaka upenyu hwangu hwakaputsika. Ndikangoona munhu rume achiti anondida, ndinovhunduka kutanga kudikitira chaiko nekunzwa hana yangu ichirova zvakanyanyisa. Ndine trauma pamusoro pezvandakasangana nazvo. Ndosaka hangu ndati mukandiona nditi zvevanhu vevanhu futi batai murove, handipamhi futi. Tresika handina hangu rekutaura. Nyaya yika yandisekesa. Vana maiguru vanoganyira vasikana, vana mainini mune maganyigwa nana maiguru kudaro, ende vakabva vatomuconvinsa kuti mainini ini ndiri kutoda sister wife, don't worry. Vakacreate relationship, izvo varikuda kungonoisa munhu mujere kudzidzisa kuchiranga mapenzi zvakaoma hazvo. Vakabva vanyazoronga tsoro yavo zvika usaudza munhu waunodana naye, murume wedu usamuudza kuti isusu tine relationship, sister vane chifuva chaizvo. Regai tipinde hedu munyaya inotevera. Ndinotenda kuti vari kuona madzidza vamwe vanoganga vanokuendesa kumwedzi for the rest of your life. Handiti asi ava vakati rega ndigadzirise benzi, handigwi navanhu, handiiti dhundu. Tinatsa mapenzi zvakaoma. Regai tipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete, timu rekuuchikwa chimbosvikai pano timbotaura zvatinosangana nazvo murwendo runonzi upenyu. Mochi zvekutukwa kuti uri ngomwa wakauya kuzodya sadza redu, zvinombonakidza here? Ndakaenda kuna chiremba, hapana chakabuda. IVF iya ndakazama nemadhuriro ainoita, hapana chakabuda. Mari yakapupuruka ikaenda. Kana iri midzi ndakamwa neimwe inoyera, asi hapana chakabuda. Saka tete mumasenderaini umu ndakazonzwa kuti kune vamwe baba vechipostori vanetsa nekuuchika vanhu vasina vana vachivapa mbereko. Ndainge ndakashashikwa kare kondaigotyei kunona kusiri kufa ndekupi. Ndakatakura mitundu yangu ndikaenda kwamadzibaba, munoziva tete kuva desperate chinhu chakaoma. Ndakasvika kumadzibaba vaya vakanditengesa mazai nemukaka, vakati ndimwe ndidzokere hangu kumba. Aikaka ndiko kuuchika kwayo, akaka ndiko kuuchika kwacho. Mwedzi miviri yakapera tete, ndikanzwa ndopfira-pfira. Ndakaenda for blood test,
just to make sure aiwa nhumbu yainge yavapo zveshuwa, aitiwa nenasari yake nezvinhu zvake zvakakwana. Mwana akazvarwa mumba mukaita mufaro. Ndakapiwawo 3 months dziri pamutemo maternity leave, ndikatsvaka musikana aizosara nemwana kana ndichinge ndadzokera kubasa. Mwana ainge asinganetsi zvake, aiswera akarara. 3 months dzinombotanda kupera here, Agnes my helper aiva very good nemwana tete, hapana hangu chandaishora. Zvese zvaive zvakaringana, mwana aikura kunge akaiswa fertilizer. Mwamusi ndakaona Agnes akagara panze achichema. Ko wachema zvaita sei? Zvikanzi mwana aiva sanduka. Ainge amuwana ari mukitchen achimwa mazai. Apedza kusanduka mwana kwava kuvata flat mucourtbed. Ndakatotuka Agnes ndikati mafanezi akadai ndaisamada, ainge asinganetsi zvamuchose. Agnes akapika kuti haangarevi nhema dzakadaro, ainge azvionera nemeso ake. Ndakakumbira day off tete kubasa, ndaida kuzozvionera pamhino sefodya. Mwana wandakagomera osanduka haukamu. Kubasa ndakati ndaive ndine emergency. Takagara neAgnes tete takarinda tichiti tinoda kuona shura. Mwana ainge akavata zvake flat. Agnes ndipo pakati tibude panze tiite zvekudongorera nepafafitera. Takabuda panze paya zvechokwadi tete takaona mwana kwara kwasho. Mwana akugwesha sezvinoita nyoka. Ndakatarisa nemaziso angu tete. Kwava kuenda kumakrate emazai achiboora achimwa. Apedza kwava kuita mwana, kwava kudzokera mucourtbed, kwava kurara flat. Tete ndakangoti maiwe. Ndakazomuka ndatota. Agnes nevakadzi vainge vandidira mvura, saka taiti mwana aiva asinganetse, aiswera akavata. Izvo anenge aguta mazai zvake. Ndakadzokera tete kwamadzibaba vaya vekundiuchika. Ndakataura nyaya yangu nemo tete. To my surprise, madzibaba ava vaitoziva kuti ndizvo zvaitika. Vakabvunza kuti pandakazvara ndakadzoka naye here, vakagadzira nyaya dzacho. Yezvo mwana agova gadget here, anonzi akaita maproblem unomudzosera kuna manufacturer. Ndakati handichakwanisa hangu kuti ndigare nemwana anosanduka every day. Ko one day akashaya mazai achatimedza. Madzibaba vakati ndinotora mwana uyu nechese chinonzi chake, ndisasiya chero spoon ndiuye nazvo. Takarongedza zvese kubva kumadhaipa tikaenda naye kwamadzibaba vaye. Takasvika tikaisa mwana paground. Madzibaba vakatora ivhu panga pakarara mwana, vakatanga kutaura vachiita kunge vari kudeketera pasi. Tete kwakauya champupuri chikatenderera pamwana. Pakapera champupuri ichi, mwana painge pasisina. Mwana akaenda nemhepo, just like that. Asi chero hazvo ndichazama kupora tete, ndine mubvunzo wandisingagoni kupindurana nhasi. Mwana ainzi wangu ainge abva kupi? Kana aiva mwana wangu, nyoka yaisanduka yaibva kupi? Ndakazvara nyoka here o ndakazvara mwana? Dai Agnes asina kuzviona, ndaizokura ndichengeta mhuka mumba mangu ndisingazivi. Nemhaka yei vana vekuuchikwa kazhinji kacho vachinetsa? Sei vane materms and conditions like ukabara unofanira kudzokera naye unovarapira? Anenge achirapira chii? Mukuva desperate uku tete, hatisi kupuwa zvinhu here? Kupuwa maspirits ekudark world in the name of ndoda mwana? Kuti ndini ndakauchikwa nemunhu asiriye tete, ndava kutyaini. Zvinhu zvacho zvinotityisa, handichazivi zvekuita. Hindava vana vekuuchika vane misoro yakaoma, zviri zvigongongo. Hameno kuda ndini ndiri kuita overthink. Vane mahappy endings evana vekuuchika, uyai navo. Zvimwe kuda ningawana inspiration. Zvaizvezvo handisi confident neprocess iyi nekuda kuzvandakaona. Zvakaoma. Pamwe pacho naka hauna zvekutaura, unongoti muve nezuva rakanaka. Tinodzoka zvakare, musakangamwa nyaya yekuCape Town. Tikuramba tichingoti kana pane anyone anoshanda kuwelding, kana kuti anoziva vanhu vanodiwa, kana kuti anoziva kunodiwa vanhu vanoweredha, uyezve mama ari kuti chero peace job zvaro rekusiva sanoita, bedwe mungosiyiwa macomments handiti ngativabatsirewo, they really need help. Tinokutendai bedwe muve nezuva rakanaka. Ndatenda.